Continuation. Material normal. Na Akaomerwa object. Material. Na Akaomerwa object. Tangamire nyaya pambe penyu ndakamupinda musi wa 17 March. Nyaya yange iri sharing of properties. No more achindoda kuti tigone zvatakashanda tose for 7 years. Achini ndakapiwa gupuro rekuramata tapedza mazpamberi pachenyamombe dare rikati to come next Friday when the chief has gone through the properties. Share properties makati muna kumbozvongorora. Right. Ndakaenda through saka nombopa presentation izvozvizvi kuti mumwe neumwe ataura kuti inini handikufunga kuti ndikaona zvakati uyu ati ndinoona zvakati. Then from there dare rozochiona kuti zvinofamba sei. Zvine dispute zvinenge zvinzi izvo hazvisiri zvangu kana kuti izvo ndezvangu, then tichidara tichizongorora kuti zvine zvakamira sei, ichokwadi here, zviri dispute ine chokwadi here kana kuti nekuti dare tichigowa tinotarisa zviro zvisina dispute. And zvine dispute tinotarisa kuti zvinge zviine mapepa edispute anotsigira dispute iyo. Right. Moverenga ndo zvawakalista izvo owese ngoverenga izvese. Panapa pane chekutanga changamire makati pane 3 roomed house, pakati 3 roomed house ne kitchen in each kitchen in this taking room, then 5 tobacco barns, toilet, wakati vane 2 stands kuHarare, stand kuStone Road ne 3 rooms, toilet nemugodi neimwe stand kuEpworth. Wakati vane zvipfuyo mombe 11 ne mbudzi 11 ne 8 matoki ne 30 huku nemidziyo yepamba negejo 1 ne 2 mamega tanks ema 1000 liters ne 1 plastic drum ne 1 metal drum ne bara ne 2 water pumps ne hara yemaoko 2 mafoshoro 2 matemo 5 mapadza 400 meters fenced garden 300 meters hose pipe 2 macane emvura 1 metal dish 1 plastic drum nemidziyo yemumba 2 mubhedha masofa wardrobe kitchen unit kitchen chairs 2 solars dzimwe 2 solar batteries ne motor battery ne TV radio DVD ne 2 inverters ne 2 zigero ne 8 blankets ne 7 curtains ne stove ne 3 sets plates esimbi ne 8 dinner plates 1 set plastic plates 2 sets plastic cups 1 set dinner cup 2 set makapu esimbi ne breki ne kettle ne 2 teapots ne 2 mapan 2 madish emaoko 5 water buckets ne water jug 1 set kango mapoto ne 4 maboda
zvirimwa 5 buckets beans, 2.5 tons chibage, 5 hectares zefodya. Right. Saka takuenda ma-properties enyu kuti mutitaurire mune chii nechii nekuti I think pamba ine dispute motitaura kuti pane chii nechii. Tine mombe 5. Tuitwa padzimba tombotanga pamastendi nedzimba. Tine 1 stand kwepweth isina kupera kubhadhara. Takanga tatuwirirana kuti tinopedzisa kubhadhara One stand kwepweth isina kuvakwa. Nechi Ne toya kumba property. Mabani tine 5 mabani. Tine 3 room house. Tine 1 stack room. sadongoti homestead. Homestead. Right. Saka ndo pane homestead ne stand kuekwe. Mastendi maidi 1 stone 1 kuekwe. Tipe inotsigira izvozvo nekuti we don't tadare nekuti hatigoi nekuti tikagowa zviri mumhepo hazvitibatsiri. Tipe zvinotsigira kuti kune imwe mamwe mastendi aripo asingai nekuti taakusheyaka tsani zve Rwanda hatishei zviro zviri mumhepo handiti nekuti tikataura zviro zvisipo topa munhu chiro chisipo hazvina evidence. So taakutuyeka nekuti yafinal haisisiri zvekuti tinyeperane kana kudii. This is why takati endai munotsvage evidence, muuye muine evidence. But uyu tinotaura hatimuti nekuti tiye baba zvaadisclosure nekuti tinobva taziva kuti ndochi ndiye baba anenge achiziva kuti ichi ndo chiro chiripo, ichi ndo chiripo chisipo. Iwe kana uri mwana unokwanisa kufunga kuti baba ndechavo, icho chisiri chani. So taakuenda pafinal distribution, mufanira kuti muzvibatise ipapo nekuti haisiri yekuti toita zviro zvekufungidzira. Ndo mumamereji murimbo madzimai muripo mune muri kutodzidza kuti ukopokopo unoitwa nevarume imimi munofanira kutonge muchienda pamberi kana muchiita chinhu motoita chinhu muchidii muchichinyorwa pasi muchipuhwa madocuments and so forth, so that paine leo yekuti pazovhiringika unenge uine umbowo hwekuti aiwa zvakaitika ka izvi zviri papa, zvakaitika izvi zviri papa. Handiti ifinal distribution hatitauri zviro zvemumhepo. Right, who gets what? Ndobatari who gets what? Tine 2 homesteads kana nzvimbo dzinoitirwa homesteads. Right, ari pamushandi ani izvozvo? Obed ndiwe uri pamusha. Saka musha tinoupa munhu aripo pamusha. Pamusoro ichangani. Ina ndizi kuti ndinoidepi newana kana mati musha. Izvozvi uri kupi? Ndingori muno ndakagara ndiri kutoita basa rekutengesa mazai. Uri kupi? Ndiri munhu akarima. Uri kupi? Hatisi kutaura zvekurima, tiri kutaura zvemusha. Handiti ndimunai handiti haasiri pamusha. Akabva nekunetsana kwaita nenyaya dzatiri mabasa. Akabva sei pamusha? Akarambwa. Shakani izvozvo ndo zvacho zvatinoona kuti anenge ari pamusha panguva iyo. Right.
Did we distribute according to the principles? Kana amene kuti zvinofambiswa sei handiti kana munhu achinge apiwa gupuro kunzi ibva akaturika nyaya yake kumatani nyaya ichiri pamberi nekutonga haasati abva mumusha imomo achirimo nekuti nyaya iri kumatani ndikutaurira nhau yemusha even kana ukapiwa gupuro haubvi pai munogarisana sei haubvi pamusha musha unotoramba uri pamusha nyaya yako utoka uri pachi pamusoro ishi inini sababa ndakaona magariro akanga achiitika pamusha pandasvikapo inini vana kumuti mwana angu tora bhegi yako chimbomira pari zvino ona gondo iri panapa vanhu vakanga vachibva mumapurisa vachinetsana vatatoiswa kuna sabu vakati chimbobvisa mwana nyaya mungoisa kusaidi mungokutati kana yaenzanisi udzoka nepamba pake saka pamusoro vakavachangamira ndoda kubatsira kana vanhu murume nemukadzi vachinetsana vari pamba vari kunetsana mukadzi kana vachiendesana kumapurisa vachienda mukadzi anotora inonzi protection order ari pamba ipapo ogara ane protection order yekuti murume haachatenderwi kutaura naye kana kumuvhiringidza. Akangomutaudza zvisizvo kunze kwekutaura zvekuwirirana akamutaudza bedzi zvekuti zvinogumburisa mukadzi uyo anobva asungwa. Protection order inotaura kuti kana uya ane protection order ari pamusha ipapo inotisungira murume kuti iwe kana zvakubhohwa suduruka pamusha ipapo. Asi kana asuduruka mukadzi asara pamusha ipapo ndiye asara pamusha. Handikutaura inotemoso order mupurisa uyo ari kutaura tinokudzingai mobuda kunze muvataro kana kuti tinokupai chii tokusungai moendapo mobhadhara chii contempt of court. Murunzwa kana muine opposition yamunoita you can further appeal. Isi tiri kutaurai maprinciples anoapply tiri kuita sharing noti zvauri kufunga iwewe nekuti iwewe zvauri kufunga nezvaari kufunga zvakasiyana. Once mukadzi wadzingirwa pamba nenhau yechihure murume osara pamba handi ndiye asara achicheketa chii murumewo zvakare akabuda pamusha mukadzi achisara pamba nenhau yechihure mukadzi aripo pamba ndiye anosara chii nekuti ndiye amaintaina the period yaabuda pamba. Ndo principle yatiri kutaurirai yamunoenda kana dei mukaita appeal moenda mondonzwa kuti zvii. Indiri kukupai judgment yandinoziva kuti ndo iri applicable muZimbabwe noti zvauri kufunga iwewe. Pamusoro pechangamiro ndakunzwa pakutaura nyaya yekunzi kana munhu achinge abva nekuda kwenhau yechihure ina handina chihure chandakaita. Chechipiri ndoda kutaura nyaya yekudaiso. Chechitu ndine nhau yandakanzwa nemakuku zvinzi baba wakauya kwenyu kumba. Wauya kwenyu kumba ameno matoksi akanoitika ikoko. Pechitu pacho nezuro tatiri tese nababa wachibva wanditaura wachinyengera dzoka wati ndikanzifunga ndokunyengera takatopedza zvesamuna chamunoona. Saka zvakundipa imwe pikicha pakutotange ipapapa chimira izvozvizvi ndine ripoti yandava ndichipuhwa panapa kuti makandopa giya mari ndo zvakaitika here. Kwete mama handina mari yandakaisa kuna giya. Iyo ripoti yavari kupuhwa kuti uyu akauya kwangu ndo zvakaitika here. Ndati akataura oga nezuro akataura oga nezuro tatiri tese nekuti vanhu they can talk
kuti vanondiziya stereki for their own boastful. Zviri kunzi giya makamupa mari. Na adako wacho ndina atina mari yenda hauna mari yakamupa. Mapepa ndo andakawagachidza maafidavit. Ndo zviri kutaurwa zvakare kuti uyu akauya akandipa mari. Muri kuona zviro zviri kudii zvandiri kutaurirai zviri kutaurwa nevanhu kuti makandopa giya mari kuti aite zvaakaita through chi but muri kutaura kuti hamuna kuzviita. The same zviri kutaurwa neuyu kuti akauya akandipa mari. You see, so makuwa hawakichi atori kumba kwangu mari yacho anoitwa ndiri kutomuchengeta ndiri kugara naye yose kunodera otwa naye ndini naye pese paanofamba ndinenge ndinaye pese paanofamba uchitotengesa mazai ndizvozvo magona ipapo naye mari right ko zviri kutaura kuti uyu akandipa mari ndiye akandipa here mari. Uri kuona ma-allegations anenge ari kutaurwa nevanhu. Ndakudara ndichisvika pano padare ndarotaurwa kuti zviri kunzi mambo makapuhwa mari, zviri kunzi giya akapuhwa mari. You see, ndo raainaro. So taura dini dare ndikukumbira kuti ndizive kuti muzukuru wangu aikuenda kumusha kwake isusu hama dzevarume dzemurume wake tiripo nanhasi panotishungudza kuti chii. Okay, takutenga mberi tati timbobvise zvazviri kufungirwa neuyu kuti ari kuti uyu akachitipa mari, but iri tichitosvika pana padare ndinoti vanhu vanouya vachindiraidza zvoti mambo zvirunzi makapuhwa kamari imwe pane mari yamakadya here uye zvirunzi giya futi akapuhwa chi mari pane mari yaakadya here. You see, so maybe pamwe makandotenga mofunga kuti uyu akanditenga. How do you think like zvakutaura kuti ndakatenga mambo anotengwa? You see, so hatitauri ngatichende mberi, we don't talk nyaya dzema-allegation nekuti itori chi-criminal yaaita yekuti taura ndakati. You see, imhosva yaapara pamberi pani, but ndinotoveka nekuti zvataurwa ndichitosvika panapa zvikunzi maparties arunzi akakutengai vanhu imimi vepadare. Uyu akatengwa nagiya, akatenga giya, uyu akatenga mambo. Hakuna izviro zvakadii zvakadaro zvakaitika. apa yana kutonga makupa yakafambira hapachisina. asi isusu tiri kukumbirawo bedzi kuti mungozivawo kuti anorama sei because kuri kumba kwangu wana ndo zvatiri kuenda. Uyu tamupa homestead, right? Uyu achatora stand yekuhelpweth ende ine market kana achida anotengesa owakachimusha ezvezvo. So ndo mamiri aita nekuti akabuda pamba we cannot return. Munhu atoenda makamutora ndo pamakaita mistake ipapo kumutora kubva paipamba pake akadai akashupikira ari pamba pake akaenda akauya kusika protection order, takamuadvisa kuti aone protection order and so forth. Stendi aya anongotengwa asati aane zvakakwana. Okay. Saka kana mukamupa anoitenga. Right, tiri kunyora ndo pari order ndo patiri kunyora manje isusu mutsamba inonyorwa nedare kuti stendi namba yakati iri kupuhwa musikana uyu and stendi namba yakati iri kupuhwa. Right, imimi dai muri vabereki veuyu vanenge vachitodispira kuti ngeimba yapuhwa uyu isina kupuhwa uyu, but isusu tiri kutaura nezvikonzero zvaita kuti tipe mukomana uyu stendi nekuti ndiye asara achichengeta musha. Mukoma wangu inini muHarare gaiti kutaurire musikazivi ane imba kuZambia, munomuziva Zambia, akaine imba ku Milton Park, ndo kubuda mumba for 2 weeks
achiti chi mukadzi atichani akaenda kukoti, koti ikatonga ikamutaura kuti shamwari wakatobuda mumba, imba haisichani, akasara achichengeta imba ndiye muridzi wechihwemba. Ari kufunga kuti ngatisheyane, ngatitengese tisheyane. Koti ikataura kuti asara achichengeta imba ipapo ndo mutemo uri muZimbabwe. Ndekuti hatichandoti chibuda utidzore hazvichaiti. Right, takwenda mberi. Tatopedza ndataura ndikarambe tiri pano ndine vamwe kubatsira. Right, next ngatienderei panext. Baba. Konde sungai. Nekuti kana ungati hapana chiri kutongwa, koti haiendi favor yako. Kuti nditi kuti ndakufevhera iwe woti ndatongwa. Ngawabvise $20. Ngawabvise $20. Right, isu tinopedza kutonga asipo. Tinopedza kutonga asipo. Nekuti hatiiti zvinhu kuti hanzi nditongwe ine. Tongo moti mauda kuti pamberi. Uya wakatonga akanyarara. Muzona kumtanderera. Vamuri KuDare mukoti muno. Right. Tapedza imba takwenda pazvipfuyo. Zvipfuyo pane zvaasikazivi kubuda kwaakuita kutoenda achitaura zvaataura taakutotora ticheti. Ndo zvaasikazivi. Zvipfuyo pane chii? Zvipfuyo tine taura nemombe 5. Mombe 5 ndo dziripo. Right, pa 5 iwe ndiwe baba, uyu ndimai, Dare zvinogwewa sei? Pane mombe 5. mai mbiri baba na. Right, 1 Kuti KuDare baba watora 2, mai watora 3 nenyaya yekuti dzimwe dzichazobatsa pa1. Okay. Azvive kuti baba hawabasiri mwana nekuti wachaenda kana paine indiri kuti samai kana vave vane vana dai vatora 3 baba atora 2. Okay. Right. Saka 3 baba Dare rati 3 iwe watora 2. Handi pa next. Pane chii? Muri kunyore. Musazotange kunetsa changamire. Tine mbudzi 3. Right, mbudzi 3. Vachitora mbudzi 2, mukadzi 1. And next. Toenda pahekitari zefu, handizivi pafoti kakuti. Mudzimai wangu akatorwa nevabereki vake ndisati ndamboisa kana chinhu pasi. Saurudi chii? Fodya ndakabvira kusevenza ndoga. Fodya yandiinayo ndo inoti 2 hectares, 2 hectares dzefodya. 2 hectares dzefodya. Nechibaga handizivi kuti chinozobuda sei. Ivo vakudzi chinobuda 2.5 tani, handizivi kuti chinobuda sei. Right. Hectare yefodya inobudisa chii mastandard warimi? Ndiwe murimi? Hectare. Hectare kunzwa yati shando mari kuti 9,000 to 8,000. 1,500 1,500 kgs. Inotongwa sei? Tongwa ndo dzigadzirisa. Mukuerenga makg efodya kanotasha mapera nokudai maisa kumagrosa anobuda.
kumabhero haiti nekuti mabhero kamwe kane kari kaduku kamwe kadi but hectare price yanga iri pachi average price yanga iri kutaurwa average 350 right chikweleti kuisa panoda zvakawanda chiine chileba dzokai tionekwa zviri kungoperera kwacho kuburinga makeji kumabhero haiti nekuti mabhero kamwe kane kari kaduku kamwe kadi but hectare calculator inini hanzi panobuda chi 1000 chi 350 which is multiplied by 1,500. Uyagara apa iwewe unotorwa ndima uchifunga kuti because atorwa imwe ndima usipo to dispute uchifunga kuti dare rinokumirira iwewe kuti uite zvako izvo zvekuti pekereka zvishungu idzo teerera zvitoro namambo hatitongi izvozvo zvamuri kuita ramai zvibatei muite munhu chaiye ende tinonyora apa kuti wakataura tokusainisa apa kuti wakataura kuti ngaatore zvese tonyora here tisainise so that paunoenda uyo anoenda achitaura kuti wakasarenda zvishungu idzo ndikudiwa kuenderedza kupolisi kune kutsingisa newamuvire wakeyo nyautaka ndechiko handionyazvotateera nyayo chanorabhuya tonyora here zvavataura itai zvenyaya yamoregera kuita zviri emotional kana muri emotional mambo avatongi izvozvo chimbonyararai muteerere zvimbopere nomo mundare takuda pambomu pako ndozvinonyora hakuzi kutaura asi kuti chinoshanda mapepa musina kugutsikana nyaya inotapurwa chete ndozvatakamirira motakura moenda ende tikanyora kuti izvozvi zvakataura kuti ngaatore zvese tonyora apa todhinda mavanoenda ariwa kani shetongai kani uyu munhu ari kurwadziwa makotongai zvaibudika ukarwadziwa nechechikunguru pigedare rimbofambisa nyaya mapurisa ari by 1500 multiplied by 350 inobudisa chii 1500 350 5250 times 2 inobudisa 10,500 right isusu toti isusu mari dzinobviswa labor and so forth which is 2,500 which is 5,000 right so from 10,000 kosarachi 5,500 ndo inenge iri profit ndakanga ndakakweretawo fertilizer kushasha ndo yabviswa iyo yabviswa unzi yese labor 5,000 chikwereti chako chiri pamaria chikwereti changu chiri pa 3,346
per each hectare. Kwete per 2 hectares. Right, which is padare ratotaura kuti richicalculator labor and so forth. Zichivazaisa labor ndokuuya pa 5,500. Right, unotaura? Pamusoro chengamiro ndokumbiro pane mapepa andakaunza kuno affidavit 4 Wakapani? ari kuna Mabarani. Undaidza kuti Mabarani, wakatamidza Mabarani? Handina kugashidzewa asi wakagashidza ani? Ndakagashidza mupurisa gear ndine muzukuru wangu ndikubva kunosainisa 1. Ndikubva kunosainisa 1 ndichibva ndakagashidza. Pamusoro chengamiro vakagashidza pavakaenda mhasva uyu akanyoreswa ndandiripo zvese akanyoreswa nani? Akanyoreswa nani? sabhuku wanga waripo nani? sabhuku wakati ona mapepa auya aya chinyora akanyoreswa nani? Turaunzwa kati takaenda takatenga maafidaviti fomu iyi patachienda nawo pakasainwa nasabhuku pakasainwa namaroshi akaenda neni tikatogara mumotikari yasabhuku takaenda nawo pavakazondosainisa ndopatakasangana navagiya kana makapa tizo kuti Mabarani pane mapepa akapuwa here tinzwe Kolembwa kandivura dunda sa poma. Undivura dunda ya wanafanya. Wakuya ngombe ndokutona. Ari kuya Mabarani. Ita manyire uya apapo ita manyire. Kama Mabarani manyira uri kuri je. Tinzo tipane mapepa akapuwa here. Watu wakatabidza Mabarani. Sakamuziya ndakawagashidza wagiya ndina muzaya ndikubva kunosainisa 1 wachibva wapaunogwana. Ndinoraunzwa so that kana wakapa giya tingabvunze Mabarani zvaasina kuwa ndozvatinokunza munhu wamakapa kuti ndiani makapani nekuti kana inzwai mira tingakwende kana imimi makandoita maafidhavhiti amuinani ndandine muzaya nemi muri commissioner of force because affidavit ka kuti idairwe KuDare inenge ichida paina commissioner of force. Anosaina iye pamberi pa commissioner of force. Ndo zvamakaita here nekuti makati enda uende ikoko ndotondokunyorera tsamba nekuti takarima takati uyai newanhu mandinekutiudza kuti munoenda nina commissioner of force. Ndakakuti munouya newanhu dare mukaerenga bepa iri unotaura kuti uya nechi nembowo dzako. Handina kudaro dare rinotaura werenga manozi werenga manozi nekuti dare haritambiri chitsamba chinongonyorwa nemunhu wese wese kuti rindokutaura kuti enda undopuhwe tsamba wouya netsamba yanyorwa ndikange ndiri mambo anotoka mhosva here yakanyorwa nemunhu kune munhu wakarimwa ndiye akanyora haanyori tsamba. Inzwai procedure yekunyora tsamba anoenda sekutaura kwamaita kuti makatonga maaffidavits oenda netsamba yenyu pana commissioner of oath ndokuti asuwe pamberi payo kuti zvandiri kutaura ndochokwadi kana kuti chemanyepo so that kana dei dare rikaprova anosungwa nekuti anenge asuwe
handiti ndo inonzi tsamba inouya KuDare. Number 2, unouya newitness KuDare, tomubvunza muno mudare witness yako yotaura, noti kuti iwewe ndokutaura kuti enda undouya netsamba inongosainwa ko ukandofajira munzira. How do I know? So kanda maka inzwai ambuya. Handifungi kuti dare ringataure kana kuenda kukoti uko rinotaura kuti enda kundonyorerwa chipepa wouya nechipepa. It's wrong interpretation. Unoenda one wakapani wo mapepa inini ngoti mapepa matauro kuti ngatsemurwe mapepa tisinofanira nei ndito yechokwadi andikupenga akutaura ndiani nditauratangamirira uya pamusoro panapa harisi dare rekumba kwenyu handi murunzwa takunyara inguva yareba. Nditauriro akutaura izvozvo kuti ndati mapepa atsemurwe. Zauya munzee mangu. Nani? Nimweya mutsvene. Mauti nyara mautazora musunge ikapedza. Tete simuka mbugaro timbopinze matari mamu kana mada uzotonga simuka mbugaro nembugaro kana mada ubonike pinze mamu mambo aiwa kani Baba ibomira Nidisonde unompa 2,250 pafodya yamakarima ndo yaunondobvisa ipapo. Munhu ari kutaura izvi zvekuti kurima fodya ndomupawo here nhai mambo fodya yaasina kana kumbobatawo? Haana kurima? Haana, akatorwa nababa vake muna wakatanga kumutora muna Juni akapedza 3 months ari kumba kwavo. Handina kumurova, handina kumuita sei. Tikati nyaya ngaigadziriswe, baba wacho vakandi. Okay. Taura tidzi akauya kumba kwenyu munani? Muna February. Hanzi akaenda kumuna February. Akaruma fole. Akauya akabva yakasima muna September. Zvira tidzi 11. Mudzimai wangu akabva kumba kwedu muna June. Muna June. The last year, obva aenda kuHarare, kwakundogara vari kuHarare. Obva abva ikoko, zvinova zvataitotaura nevabereki vemudzimai wangu. Tichiona mudzimai wangu wadai, mudzimai wangu akauya kundikumbira rugero. Tikati aiwa kwete ngatigare. Haana kukwanisa kugara 2 weeks, akabva atorwa, kubva auya kutorwa kuti nana sisi wacho. Mushure mekunge kuti ngatibatsirane. Mudzimai wangu ini akandoshaudha vabereki wangu, mai nababa wangu. Akati baba leti endai mundotsvaka kumwe murume mukadzi. Ndikagara kumba. Ndagara kumba, baba vakabva vadzoka nemudzimai wangu. Ndakasangana nawo muno Marusape, baba vachiperekedza mudzimai wangu kumba. Mudzimai wangu akati ndafunga hangu kuti ndidzoke kumba kwangu, sori hezvo ndakakangadza. Ndikazvitambira patakasangana muno Marusape. Baba vakabva vadzokera kumba, ndikaenda nemudzimai wangu kumba. Ndaenda nemudzimai wangu kumba, mudzimai wangu futi akabva kumba mushure mekunge ndati auya asati ane 2 weeks. Mudzimai wangu handeitodi tosenza kumunhu. Mudzimai wangu akandiudza kuti inini iwewe tora vanhu wakadya nawo madzi fodya undosenza naye. Zvedi papa ito nemurume shamwari yababa wemudzimai wangu.
aindiwakira ubani. Mudzimai wangu akatiza achienda kunditizira mbuya wangu. Murume akakwanisa kumutaurira kuti ko chiko chiri kunetsa, garai pasi mutaurirane. Mudzimai neti mundoisa fertilizer. Mudzimai wangu akatiza. Ambuya dzikisai roko. Ndokubva asimuka. Ai nyararai. Ngazvingoshewe pasina nhoroondo nekuti zvese zvekutaura ndichada kuti handizvo. Pakutanga ndakada kunditaurawo nhoroondo. Makuwanani mukana wekutaura imi? Toda kuzama kuexplain apa nhau ye-40. Titaurire kuti hanzi wakanga usipo pakurima 40. Ndakanga ndiripo changani. Kubva muna September kuzonetsana kwazvouya izvi zvazouya February. Uno akuta uko. Right. Fodya saka tizoti isusu February wazosiya hauna kuzo labor yawasina kuzoita iwewe ndekundo yekukwanhura nekundopisa ndo labor yawasina kuita of which ndo pataakudzikisa manje kuti wanga wachifana kuwana dai wakanga wakakohwa kusvika pakundokohwa waiwana 2,500 250. Ndamutaura kuti mbowa wakanaka panete patakabva panyamwembe paita nyaya yedu ngekuti payakauya muno haina tsanangudzo yakangonzi tipe zvitso makasirira haina kuva nenhoroondo dzekuti wari kubhirana zvakati asi kubva muna February ipopo ndozati wakamba kupisa patakatenda isusu takati titori pamadhirori vati ifua yechitotsva wakatondobva mukukwanura nyaya yekuti zosimuke zvayo kunetsana kwemadzimai ake mainini namaiguru pakuitori kupoti paizvi ndo pakaziva kuti nyaya inge yativhudhunuke. Ndodaira kuti patakatonga nyaya last time yanga iri nhau yaiti papa ine chikomba tikaprova kuti dare rikaprova kuti chikomba kana chachiripo haana kuchengetedza umbowo hwake hwakanaka ichibva yadismisswa. Right. Isusu tiri kutaura nhau yefodya iyo yatiri kuona kuti isusu muna February fodya yakanga yakuripwa here neungwaru neuwandu hwakaita sei nekuti tine varimi vanorima fodya uyu neuyo vanhu vanorima fodya vanoti advisa kuti fodya achienda muna February kutanga kwacho here kupera kwaFebruary kana kuti chii? Mudzimai wangu ini kudanana nemunhu uyu wandisina humbowo naye wakadanana muna December. Mukadzi wangu kuzodzoka akazodzoka muna February. Paakadzoka muna February mudzimai wangu haana kugara kana kutyora fodya haana kutyora fodya. Okay. Right. Zvapera tikarambe. Pamusoro iyo. Okay. Pamusoro. Ndinoona kuti nhoroondo yakakutaura. Iyo takabva kudhara. Changa mambo inini maakone kusheya. Sheya zviripo. Izvotodakuzvura nyaya haitoperi nhasi. Kana ndeveda. Next. Takuenda saka payo dai anga akakwanhura nekupisa zvese aiwana 2,200 asi nenhau yekuti kupisa nekwe haana kuzosara achipisa saka we cannot give him full share nekuti haana kuzopedzisa basa remabhani saka vanoita mafodya pangabviswe mari yekuzopisa ndo pane rebha here kutsunga madhuku kudii ndo pane rebha yakati o here kana kuti transport yekuendesa and so forth. Pamusoro chakani ndokunga mama toita zvakanaka kune lebha ineni fodya iri kuwana matinyarara kune lebha fodya yevana 2 vanochengetwa nei zvamama ita izvozvo ndizvo zvoyo ndo baba yevana haufaniri kurwadziwa kuti mari indoshandire vana vavo vanga kuenda kuchikoro tora right unondovapa 2,250 handi imberi unoshera neyo hanzi wana wako wachazenga wachidi but yewana unoenda kundopuhwa kumajor street chatova kudirect woenda kuma-human rights lawyers anokubatsira kuti muzonge muchindopuhwa maintenance kumajor street court nhau ye-maintenance panapa tiri kutova nhau ye-distribution yasiyana ne-maintenance yewana zvese izvozvo paanoenda kuneyo anotova kuti aiwa ini handina musha
ndinoda rent yekuti chii yonyorwa, ndinoda chikafu, ndinoda chii zvese zvinonyorwa. Obhadhara chii rent. Kana achibhadhara $50 zvonzi muri watatu, right? $50 it means munobhadhara munhu 15 kuti ite $50. Saka iwewe bhadhara 15 kwete yewana pari kugara wana wako, and maratio anenge akuitwa chii kumagistrate court. Saka ngatisasanganise zvinhu zviviri zvewana, vanhu vanorambana vachienda newana, vachienda kukoti vondopuhwa kuchengeta chii wana ikoko. Zviro izvozvo zvinoramba zvichienda. Asi zvewana haisi dambudziko. Hapana wangazvitaura. Zvewana aiwa ndogonogara navo. Zvewana ikodzero yake kuti baba vacho vachengete. So musade zviro zvewanhu muchiti haiwa ndichandochengeta mwana. Regai kodzero yemwana iende kukodzero yayo. Ukazviramba hako imhosva yako iite kumatare kukuadvisa, matare tokuadvisa, ukaramba zvako hakuna yo. Ngatiendei pamberi. Right. Tichipedze. Right. Midziyo zvipfuyo tataura isusu. Mombe tatopedza, mbudzi tapedza, matoki pane chii? Matoki pasara 2. Alright, unopa 2. Right. Huku pane chii? Huku hanzi dzakanzi 30. Huku dzakanga akasiya dzava 10. Dzava 10. Right, unomupa huku 10. Right, hande yekumidziyo. Midziyo yemumba handingachaziva. Right, midziyo unondomupa midziyo yake yeshe yemumba, midziyo yake yeshe. Handiti kusiya kwezvigero, zviro zvaungasiye, chigero ndechababa handiti, nemabhatiri, ma-inverters munoshayana pane 2, 1. TV unopa mwana wana kuti vaende vachindoona nemukadzi. Chimwe chii chaungatore, mastovhu zvese unopa mukadzi, madinner plates zvese unopa mukadzi zvese. Saka kusiya kwazvo zvatataura isusu kuti mainverter mune 2 moshare 1. Masolar panel mune mangani? Kune 1 iri kushanda, imwe yacho yakafa. 1 iri kushanda. Unomupa 1 iri kushanda osara neyakafa. Right. Pachinechi zvimwe kunze zvese tati unopa kusiya kwezvatataura izvo chete. Nechi chimwe chaunofunga iwe usababa kuti ungadwe chii. Right, mafoshoro unosara ne1. Matemo unosara ne1. Mapadza unosara ne2. Mapadza hanzi pane 5. Mapadza ari ku 3. Right, iwe chitora 1. Then water pump kune 1. Imwe yacho yakafa. Iwe unotora water pump inosenza umupa yakafa, anondogadzirisa. Chii chimwe chichiripo, makei pane 2 usara ne1. Right. I think tapedza ipapo pamidziyo. Ndo yatati midziyo anotora zvese, anotora mibhedha, maodhropu, mastovhu, machii zvese anotora midziyo, anotora midziyo yake yese. Takwenda pazvirimwa. Ndiri kunzwa zvikunzi
hakuna iwo here chinonzi izvi uku ndokwa baba. Zvakataura zvinonzi pababa ndezvipi zvacho chimwe chaungafunge chiripo chaungafunge iwe tisati tapfuura darirona washaya ka ngavatoshaya sekuru wangu because vakatora mukadhara ndo zvakataura kuti okay ngatipedze tisataurise problem ndekuti unoda kutaurisa tisingaendi mberi tatopedza apo ngatiende iyo takuenda hanzi 4 buckets dzebeans 2.5 tons dzechibage ndisivi kuti chibage chinoyerwa sei because chibage chiri mumunda ndogona kuzonzi ndinopa tani right wana wako iyo how many hectares dzechibage right dzanzi dzinoburitsa 2.5 iwe unosara ne-half ton unowapa 2 tons beans 4 buckets wakasiya beans riri mumunda wakangokwanisa kunongwa zvimasaga 3 zvebeans zvisina kupura. Alright, beans chitorawo iwewe watatu unomba 2 tons dzechibage beans wotorawo iwewe right. Pane achine mubvunzo here I think tapedza distribution yenyu. Ndachikumbirawo kuti muzoite kuti anyore pastendi wosiya wanyora wogadzira affidavit namabharani wangu inoeka kuti tiri kupa mukadzi uyo watipamba chine chikwereti pakanga pachine chikwereti chemariri pakanga pasara stendi yakakurisa yakangwa 2500 pafodya yamuri kuita izvozvizvi unoenda kundoclear chikwereti ichocho right. Number 1 ndio unondoclear pafodya yamuri kudii. It means pa 5000 profit yenyu mese muri 2 wati pane chikwereti chingani chipa taiweka nekuti tipedze 2500 muri kubanzwa takutora pa 5000 yawo iyayi 2500 kobva kwasara 2000 ndio yapitazoshare 1000 ari kutora obva andobhadhara oclear chikwereti cheshe so that uyo anopuhwa stand ari machini obva agadzira mapepa zviro zvopera. paachatengesera munhu mari yachapuhwa nemunhu iyo ndiyo achanoclear chikwereti ichocho abanga vapuhwe mari yavo sekunyora kwa hatitongi matongero amunofunga ivi. Chikwereti stendi iyo inondoclearwa handiti muri kunzwa here. Isusu hatitarisiri kuti kana achizondotengesa zvake zvekunze kwake hatitauri tichiti ngaandotengese adii. Isi tinotaura kuti pane mari 5000 iripo profit pafodya iri kundodii 2500 yoenda yondobhadhara stendi iyoyo. Ndo zvachamupa kuti uri kundozvibhadhara rini. Abhadhara ouya nemapepa ese kudare tonyora isusu stendiyo tobva taita kuti chi yaamuzita make anondotransfer. Iye kana asingadi kuzoichengeta zvake kuti atengese kunze kwedare tisingazivi hatiiti feja tinoita zviro zvine maprocedures right. Stendi yakabhadharwa 6000 ichibva mumaoko mamwe ichiti iwe endai munobhadhara hapana chikwereti hapana chii. Rafu yakamwe chikade kuti stendi yakatengwa ichibva mumaoko atete saka hazvina mhosva. Okay. Umbo wekwega
isusu hatiiti nekuti akanga achiita mabasa aya ndiye uyu ari kutaura kuti inini kune chikwerechi because hazvibatsiri kuti tikupe iyo wozoona tabhadhare munomu right. Isusu totaura kuti right hausi kundobhadhara, haasi kundobhadhara stendi iyoyo yakabhadharwa kudhara right. Ndizvo here tadaro totaura kuti isusu chayanai 2500 iyo uyu wongonyora kuti ndamuauthoriza kungomupa stendi iyoyo zvopera ipapo. Kana ine chikwereti ozoita sei? Ingoita zvatiri kutaura Changamire kuti ngaisiwe yakadaro ine chikwereti. Iwo ngawambosheya nemari sekudhara izvozvo iye achaziva zvaachaita. Hazvina basa mataura. It's okay. Saka pakanaka iwewe woendesa 2500 uko and plus stand wonyora affidavit yatosainira mudare munomu kuti timupe. Zvechikwereti izvo hazvisiri zvako, chizvisiya hazvisiri zvako handiti. Ende iyo zvatokuisa advantage kuti tosasara uine 2500 ungachisara uine 1000 Last year they got 10,500 but 2 hectares. Zvese zvinhoroondo inyangwa hadzo dziri kutotaurwa hakuna mari inonzi 5,200 pa 2 hectares. Takabata 10,200 keshi mumaoko tisingaiti zvemumakati tingopedzise inhoroondo dzekutamba nodo. It's okay. Handifungi kuti unless muine chikwambo vanorima fodyawa 10,500 unoiona usina kuita mainputs here. So inzwa iwe tinotaura kana murume wako aimhanya achiita mabhinda uko ekuti izongobude yakeshi wotadza kuziva kuti zvaipapa zvese kukoma muchidya mamuchiita sei nekuti wakadzwa kuti kana yazobuda ndo yaprofit. Haisiri profit yakabuda asi pakange paitwa mainputs ndo hatiri kutarisa iya wedza kuti akabva kupi. Changamire 3 hectares chaiwo munhu ari kutadza kubata 10,000 5,000 chaatadza kubata akusiyana kuti arima sei. Order. I think distribution tapedza mabharani wopuwa ozonyora iyo distribution iyi mumai yawo wozowapa individual and so that zvinoenda nedirection yedare. Hamurambidzwi ini pangu ndapedza. Hamurambidzwi kundoita appeal if you think kuti padadi but unoti uzofamba kuti hanzi mambo akatengwa. Hatina kutengwa, tinotedza maprinciples aripo kuti wanzi wabva pamusha haudzodzoki uchindoklema musha iwo uchiti ndiwawangu inini hakuna matare anodaro. Endai kwese muchazodzoka muchinditaurira. Tatofunga kuti murume wangu ine zviro zvakagadzirwa ari kuti kuna mai madii madzipafumba tikati mondozvitaurira kunashi kuti kuna mama kuti ndikini kukurore yandakabarira ndakurigeza mukadzi wangu ndaamudi ndaakumuta takazotoenda vakazotokura rorodo kana ndikati nawo vaine mwoyo wavo kanafunga kuti pamwe wachataura saka ndaakuda kuchitaura nokuti patitropita vanhu vamucheteka vamona muna vapa vanodzokerana iro riri kutaurwa iro hanzi mukadzi wako wakati unomuda taubuda pachena kuti uchimumuda here warikuda kukupa mukadzi wako kuti muende kumba iyo iri kutaurwa vhekero nemashoko atakataudzana ipapo ana kubuda sezvo mudzimai wangu anondipupurirawo inini mudzimai wangu akafonera munhu akafonera sawira wangu achitaura naye ndiye akauya pandiri shamwari nokuti kudii newana upenyu hunozorarama wana hunorwadza enda kuti wana wako uchengetese uone wana wako each and every time chinodya mwana wako uchidya ndopatakauya kune mudzaya iye wakatofona tichitaura naye mudzimai wangu akati hazvigoni ngatisheyane property tozozviita after
Saka ndizvo handizvoeredzera. All right, it's okay. All right. Mambo washe. Saka ndakuchitaura kuti ndo zvamakanga muri kutaura kuti muda kuti mugare nemhuri yenyu muchichengeta. Right, ngatisimuke kutenda asi basa redu ranhasi tadii. Come on, someone right? Someone down by.
Muroweni. Tezvara wangu. Andazadzenyanga iri mukadzi wenyati. Andazadzenyanga iri mukadzi wenyati ere. Tezvara. Aiwa, musauye makatonga dare. Ani matozoona kuti anga kudarikidza. Mukwezaramba ndiwe Mukwezaramba Robert Makone Lincoln ndiwe changamira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti Tezara vanoda pfuma yavo yamakawirirana yanembo dzako chitupani mari yedare. Kutaura izvozvo ndi Robert Mukwezaramba taura kundalingoni. Taura kuti vane mwana wakagara nguva yakadii uye mari yaasina kunge abvisa. Yari pere mukadzi wacho vamudira pfuma. Ngauye pakadasina mwana. Robert Taratinsk wakagara nguva yakadini vari vese vana vanangani vakabera sei pane zvamakawirirana chinyi list musati mamboivotaura zvevana kuti vakagara sei vanhu anonzani taura inyaya pamusoro muchangamiri Mukwasha wangu akatora nemwana wangu mugore 2019 wakagarisana wagarisana kudaro 2019 2020 wachibva washupana kumba tikatuma samukuru akaenda akandovagadzirisa zvakupfuura izvozvo takaenda 2021 achibva ambouya nepfuma akaenda pfuma yake bhishana zviri panapa zvaakabvisa 2022 achibva washupana zvakare wakagadziriswa. Pane wana era ane mwana 1 pamwe iye zvinezvi ari jezvi 2023 uno uyu wachibva washupana zvakare achibva auya kumba pandamutaurira ndikati ndatomuti 2022 ndamudhimanda pfuma ndikati kushupana kwamauita kwanyanya kuti chimondigadzirawo pakadini pakasara papfuma yeye akati akapindura samukuru akati ini hamunditongeri kuti ndipe pfuma ndisemawira ndakaita ndichanguva semawira ndakadini andakaita ndazona kuti no zvingandishupa izvi ikandiende kwamambo pamwe ndovakukwanisa kutibatsira ndosaka mungoona tasvika panapa pfuma yenyu mati munoda chiine chiutavhanzi ndega rangupedza zvinhu zvakasara mutsambo taurai kuti tinyore mutsambo yemari mutsambo pakanzi 300 pakabvisa 150 saka pasara 150 danga nemombe napara yakambodadisa munoda kuti abvise chii angobvise mombe dzacho ngani dzipi dzozataunzwa mombe pane mombe yababa kono kozoita mombe yamai imwe chete inobereka ndodzavangangomuchadza chete zvadakamuchadzedanga mombe dzedanga pane 5
shanu dziri dzemari imwe chete inenge ichiita mari imwe chete inenge ichiita zvekumatikati 200 250 right saka 5 dzima 250 rutsambo 150 rwasara then mbatya akabvisa here dzababa namai hapana wobvisa 300 150 pambatya handiti then masungiro akasungira here akasungira right saka I think rutsambo ndo kuroora ratotarisira rutsambo danga then nembatya dzababa namai wopfekawo katezvara naambuya nemabhureki awo ende sofa saka izvozvo zvese zvaita mari mombe dzinotsika ingani 5 dzinotsika 500 mari dzinotsika mbiri ndiri by 2 dzidanga shanu 1250 then nembasha dzababa nama 300 150 saka unozvibvisa rini naye muchinda kana mandimutendera kuti nditsanangure kugara kwandaita aiwa hatisi kudayo nditezvara unongogara wakagara natezvara mafambiro andaita pane pamwe pawareza nekuti bhuku racho rezvinhu zvese zvaoita parizvota kuti apa ndine kupinda pandakaita mushama ndine zvinhu zvese zvakatipa zviri panapa aiwa tati isusu hatitauri tiri kutaura zveroora rutsambo danga parinoikuta moto yamai nababa masungiro nembatya dzababa namai zvese izvo kudyiwa kwemukwasha ndotenda changamira dai ndoko ndakumbirisawo kuti mundinzwataura taura kasimudzaiziro kumasiteti wada kunzwa nyaya yangu yandaiti ndiri kufambawo navatezvara ndaifambawo nawo zvisiri zvekumanikidza zvisiri zvekuti waindifosekedza ndakapinda mumusha mavo zveshuwa katatu ndichikwanisawo kuti ndakagara nemwana wavo zve3 years ndaiwanawo pashoma ende ndinesa ndagumira ipapo asi ndiri kushaya kuti vatezvara nedambudziko randakasangana naro rekurwiswa nemudzimai nezvinhu zvandiri kusangana nazvo muupenyu ndo zvinhu zvandakakwanisawo kuti ndikwanise kunzwisa pandakasiyana nemudzimai pari zvino pauri kuti ndinonetsana naye ndine wanga riri panapa ini ndakakuwadzwa nemudzimai ndine aiwa kani tati isusu hatikuda kuzongwa zvemudzimai tiri kuti ndezvatezvara wakuda pfuma yawo kwete kuti iwewe mairwa here maidi kana mairwawo ungamwe unzwo kudai totonga tokugadzirisa apa totaura pfuma yatezvara ndotenda changamiro wangu papfuma yatezvara ndenge ndisina kuramba kuti ndiwapese ndozvada kuti unowaparini apa tikufamba kwandaita changamiro wangu dai makwanisa kundinzwisisa nenyaya yekuti ndinoshanda handina kubasa kwandinoenda ndotsvagawo basa nemaoko panguva yese yandakafamba ndichifamba kusvika panguva yandiri pari nhasi ndenge ndisingawe pakumanikidzwa navatezvara kana kuti pakuti ndikayamhosva yawanayo saka dare rawauya kudare handiti hauchaiti nenguva yako yaunofungira iwewo hakuchitoziva kuti une mungawo uri kudare saka unobhadhara rini pale zvino changamiro wangu handina chandinacho ndakamboomerwawo panguva ino asi ndiri kutraya kuti nditseketudze semafambiro andaita nemudzimai ndichiwakawo imba ndichikwanisawo kuti imari yake yese kakureta kuti imari yake tichikuti makosi enyu tiisai makosi nokuti taakuti imari dzamasenzesa kumunza kudai ndetisa 110 okay ndetisa ne 110 pamusoro dzemakosi 5 by 250 zvacho 1250 daidzira tikukaupete 5 mombe dzemari 5 at 250 each 1250 plus g 230 plus 300 mombe dzevana mai 1550 plus 110 plus 110 makost 1606 akupedza unotaura tsvaka kaupeta
660. Right. June 30, unondobvisa 500. December 500. June next year 660. Wapedza fume yako. Dzinotsika mombe mbiri dzinotsika. Paunoendesa 500 unobva waendesa mombe imwe. Handiti. Paunoendesa 500 yepiri woendesa mombe imwe yepiri. Wobva wazopedza 660. End of June this year. Till June. 500 plus mombe. Then next one, June next year. December. 500 plus more. Then June next year 660. Alright. Haisakwanisa nokutombotsike mtunzi womushana kuti pamwe tiona kuti next year pozopuswa zvinhu pane kuti vanhu vanoti handita mupa nguva wadi kutaura handita mupa nguva akatadza wozokumbira tataura ungadai makumbira before totizoya paunobhadhara tozokuona kuti wauya uri serious sei tozokuedzera nguva paunotanga kubhadhara toona kuti wauya uine chii zvine mitsindo here zvinoratidza kuti uri kudii then from there tokoextend nekuti kana koti chikupa kuti tipe nguva iwowo nyara wadi kusimudzayo nguva iyo ndambopawo nguva yekuti watsanagwe yakapfuura kanguva chindobhadhara toona kuti abhadhara chii chaunondobhadhara then tozokuextendera inguva dare rinokwanisa kuchiita izvo vanhu vamukora zamba June achingopfuura musi wa10 tikapinda muna July munombobvunza dare panapa mari muona kuti mombe yake inofamba sei kuti isvike kwenyu munogara kumwe chete takasiyana ari kunyanga ndiri pamhandara mombe inofamba hayo inofamba munombopiwa tsamba mari inofambisa pamusoro chakamira ndinenge ndoda kuti uyu mudzimai wacho vawakaita ikoko akasiya mbasha dzake uye zvava kuti handichakwanisi kudzokera kuti ikoko nemagariro awari kuita saka handizivi kuti ndinobatsirikana sei ipapo paari kuunza mombe mari tobva apuwa mupurisa anoenda naye mupurisa achindotora zviro zvake zvese handizivi pane zvishando zvavo zvawakashanda wese pane kwasei ari rimwe dare rinoda pfuma kana riripo rinongozopinda kana muchida nhasi ripinde munobvumira nayo kuti tomubvunza kuti unoda here kuti ripinde nhasi oti hongu kana kuti kwete unoda here kuti ripinde nhasi ravari kutaura inini changamiro wangu kudai magona kundibatsiridza nekuti nemudzimai ndine kusangana kwandiri kuita nako kunorwadza ndakambokwanisa kuenda kwati uya kudare uine maproblemu uyaone anokudare sei maproblemu ainawo tatiitai kuti ipinde kudare hatikwanisi kuti tisolve maproblemu ako pasina dare unoda here kuti ipinde kana uchida wakutobvisa $20 toreza samuni todeclare kuti ndabvuma kuti nditongwe nyaya iyi apane zvinochangamira vanhu kutoshupika handina kana sani mosimuka munoiudza kudare opuwa kuti masamuni oyaopinda mukudare simuka yenyu